vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: hanzi makadii mukoma, ndiri murume ane makore 35 ekuberekwa. Aino kuti confession yangu kune vamwe vanhu inokwanisa kusagamuchirika. Kunyange ini mazuva ekutanga ndakatoti but why Mwari, why is it ndirini ndinofanira kuti ndinge ndichigamuchira zvinhu zvakadai. So ndakati ndaroora mudzimai wangu, ndakabva ndazoona kuti mudzimai wangu iye ane shavi, anogarwa neshavi, but shavi iri rinoti kana ramugara anobva achinja kuita nyoka. Zvinhu zvacho pazvinoitika zvinongotoitika usina kana kutombotarisira, wakavarayirwa paya, unongoona sort of like a vision. But chandakazonotisa ndechekuti zvinhu izvi pose pazvinotanga kuitika, mukadzi wangu anototanga ashinyira, kutoshinyira kuita kunge nyoka, obva ashanduka. Zvinongoitika for less than a minute, but unenge watoona vision racho rose. So isusu tiri kugara kuno kukwasadza, uye ndakaroora mudzimai wangu, iye anobvawo kupikita kumhuri yekwa name Hidden. Mukadzi wangu uyu makore ake handingamatauri, zvimwe kuda vekuziva vanokwanisa kuzonzwa nyaya yangu vakamuziya. So inini nemudzimai wangu ngatingoti tava nevana vedu vaviri. Ndakadanana nemukadzi wangu, but ndichizodanana naye nemanakiro acho aakaita paakandibvuma zvinhu zvekutoti zvakatondishamisa kuti apa handina kana chandiinacho, ndanyenga mwana uyu atongondibvuma same time. Maybe I am dreaming. Kana iye akatoti you will see kuti you are not dreaming by the time you are going to make me your wife. Mukomanashi ndaiti ndichienda kunomushanyira kudai, ndaitoona kutoti ndaisatombozvikompea nevamwe varume avo vaaindirakidza achiti unoona nhingi uyo, iye ari kutoti anondida munhu uyu, but inini handimudi nekuti mai manje ndiri kutorohwa newe. Saka chakazondinetsa ndechekuti pane umwe mukomana uyu wandakazosangana naye, yamvesi iyeye ane mari dzake, atori nechimwe chimaini chake kuHarare uko. Saka akabva achizosangana neni, ndainge ndakatomirira bhebhi rangu pamashops, ndobva tatanga kutaura paya, but iye ainge atondiziva kuti ndini ndainge ndichidanana nemusikana uyo waainge akambodanana naye. Saka mukuzonokurukura akabva azondibvunzawo mibvunzo yakawanda kuti ndainge ndichiita nezvei, uye zvekare ndainge ndichitarisira chii kubva kumusikana uyu. Saka aingonditi tsano. So saka ndakatombomupa respect, ndichitofungidzira kutoti maybe ainge ari kana hanzvadzi like cousin brother, but akabva azoti unoona chibhururu, handisi kuda kuti ndike ndichikudiscourage, but inini munhu uyu we are not even related, she was supposed to be my wife. Hana yangu yakabva yarova, ndichitanga kufunga kuti apa ndainge ndiri munzvimbo yokuti ndainge ndisitomborina kana backup. Ndikati pano ndava kutopondewa pano, apa munhu wangu hasati asvika. Kuti ndinge ndichitiza, ndainge ndisingadi kumuratidzira mufesi uyu kuti ndainge ndiri mbwende. Ndakangoramba ndakagara paya ndakamutarisa ndichida kuona kuti what was going to be his next movement. Ndobva ati relax wangu, handipo pakuda kunetsana newe, but unoona bhururu, sezvauri izvi you do not expect kuti ungadiwa nemusikana akanaka kudai, but unombozvifunga here kuti musikana akanaka kudai, so why is it ndakasvika pakumuramba? Tariraone kana motikari yandinofamba nayo, do you think kuti munhu uyu ndaitadza here kumuita mukadzi wangu? Ndakabva ndatarisa zimotikari rake ndikaona kuti mvesi uyu zveshuwa yainge iri mbinga. Then akabva azoti zvakaitika ndezvekuti munhu uyu pandainge ndava kuda kumuroora, kwedu isusu tinokoshesawo chivanhu, saka hanzi vakati vari kubira, hanzi ndo pakabva pazobuda mudzimu, but mudzimu uyo wakazotaura wainge usiri wemudzinza. Ndokubva kwazotanga kubvunziwa imwe mibvunzo, ndokubva watadza kupindura mibvunzo iyaya, then wakati wazoiswa under pressure, ndopa wakabva wazotanga kuseka, uchiseka iwo uchiti mandibata mani, mandibata. Dai mangoita mistake yekuti mamugamuchira kuti ange achizova muroora wemumusha muno, ndaikupedzai mose. Zvino ndakabva ndachizobvunza mufesi uyu kuti wainge uri mudzimu wani. Akabva ati mweyaka wengozi, because musikana uyu zvinonzi sekuru vake vakauraya munhu pavainge vachiri kushanda kumaprazi uko. Hanzi vakati vauraya munhu ndokubva vazama kutsipika mweya wemufi, but vatadza kudaro, hanzi mweya wengozi wakabva wazouya
uine ukasha, ndopavakabva vazoti uyu mukadzi wangu ndiye anofanira kuti ange achizova mudzimai wengozi. Ipapo hanzi ainge achitori kuma2 years paakadeketererwa zita rake kuti ange achizova mukadzi wengozi. So mukomana achi pandakaudzwa information yose iyi, ndakangoti maybe mufesi uyu ane bitterness yekuti akarambwa nebhebhi. Zvino ndakazoti ndaudza bhebhi kuti ndonyaya yandainge ndaudzwa. Iye manje akabva atoseka akatoti inhema idzo, you are just lying. Saka pakuzonoperekedzana paya akabva andibvunza kuti ndainge ndiine mari here yaikwana kuti tinge tichidzokera tose kuzvishavane. Ndikabva ndati hongu bhebhi, mari ndinayo. Akabva ati da kuti ndike ndichimboenda kunoona tete vako, because vaitongogara vachitongotaura. Saka inini mumwoyo mangu ndakabva ndatoti bhebhi uyu sezvo akandiudza kuti iye achiri musikana akakwana, uyu watova mukana, because ainge akati zvekutizisana hazviiti, tofanira kuti zvinhu zvedu zviri official. Then ndokubva ndazotofara paya, ndakatorana nemunhu wangu ndokubva tauya kuzvishavane. Mukoma ndakabva ndatotipira tete hanzvadzi yangu kuti vaitofanira kutoti vange vachizondipawo pekurara, so that ndinge ndichitomuita mukadzi wangu. Vakabva vati painge pasina problem, because iye kumuda vanomuda nekuda kwekuti akanaka mukoma. I don't even deserve a beautiful wife like her. Ndakabva ndaita bonde naye, but chakandinetsa ndechekuti ndakati ndichinoti karamata pamusoro pake mukoma, ndakanzwa sekunge kugotsi kwangu uku kwainge kuine munhu ainge ariko achiratidza kuti iye ainge akanditsamwira. So ndakabva ndazongoshingirira paya, but sikarudzi yangu kana simba yainge isitomborina. Munongoziva kuti paya pakunosangana nemusikana asati akambosangana nemurume, zvinotoda kutoti unge uchitova muchiki. But mukoma musi wacho iwoyo ndakatoshamisika kuti what was going on, zvekuti ndakatonoita bonde naye ndakatoita yekutodzipa kuti inge ichiitawo stiff. It was not stiff at all. Takarwidzana paya, tichirwidzana kudzamara zvazoita ndokubva ndaita bonde naye. Akabva atonditi ndatova mukadzi wako, hakusisina kwandichaenda ini. Zvino mukomanashe takabva tazotanga kugara paya. So there was this other day ndakati ndabatwa nemadzikirira, ndakangoona flash maziso mangu, ndokubva ndaona nyoka. Ndakati ndaona nyoka iyaya ndokubva ndamuka. Pandakamuka manje, uyu handizive kuti ainge achiri nyoka here kana kuti chii chakaitika. Aitoshinyira kudai, achishinyira achitoshinyira kuita kunge nyoka. Ndakabva ndazomumutsa paya. Munhu ungamumutsa, I think kuti ndakaita almost 10 minutes ndichikoti iwe muka, iwe muka, iwe muka mhani, iwe muka mhani. Munhu ndainge ndava kutofungidzira kuti zvimwe kuda ainge afa. Ndikati zvino mwanangu wevanhu zvaafa, ndichaita sei nhai Mwari inini ndisina kana chandiinacho kudai so. Then ndopaakabva azoita zvekuvhunduka. It was really scary mukomanashe, mamukiro acho aakaita ipapo. Ndokubva ati ndiripiko ko wazomukawo seiko iwe inini ndisati ndamuka. Ndakavhunduka mukoma nekuda kwekushinyira kwaainge achiita. Ndakabva ndazotanga kutaura naye, ndikabva ndati zvaunoona mukadzi wangu, watova mukadzi wangu iwewe, unofanira kuti unge uchindiudza chokwadi chako chose. What is happening to you my wife? Ndinokuda. Akabva azondiudzawo the same story iyo yandakaudzwa neex yake, kuti the reason as to why vasina kuzoroorana it is because vakabva vazozviziva kuti uyu ainge akadeketererwa, ndokuzorambana kwavakaita ikoko. Ndikabva ndati ko wakadii kundiudza? Ndakabva azoti no wait, let me finish. Mukomanashi akabva andiudza kuti iyewo mukuzozamawo kuti ange achiroorwa akabva azoenda kune vamwe gogo ava vaitawo zveun'anga, but aisatoziva kutoti gogo vacho ivavo vainge vatoriwo muroyi. Saka vakabva vati ndava kuda kukutemerera nyora kuitira kuti mweya uyu usazokunetsa kana wazopinda mumarriage. So nyora dzaakatotemererwa nagogo vaya ndo dzakazotoita kuti inini naye tinge tichizotosvika pakutodanana, kutonorara tose, because iye akatoti neex yake vakatombosvika pakukururana mabhurukwa vachida kuti vange vachingomanikidzira kuita bonde, but hanzi zvakatoramba. Hanzi mukomana uya akabva aona
kuti sikarudzi yake yainge yakavhara zvekuti ainge angoita ruware. Saka hanzi inini ndichizotonorara naye it is because of nyora dzedziya, but akabva anditi nyora idzodzo dzine disadvantage yekuti dzinopota dzichimumutsa. Saka kana amuka kudaro anobva azoshanduka obva aita nyoka. Nyoka iyi inova iri iyo sort of like bhazi rinoshandiswa nevanhu avo vari muclub nagogo avo vakamutemerera nyora mukadzi wangu. Saka iye anoti usiku paya vanotomumutsa obva ashanduka kuita nyoka, vobva vatopinda maari. Kana vachida kuenda kuMalawi iye ndiye anenge ari bhazi racho, kana vachida kuenda kuSouth Africa kupiko iye ndiye anenge ari bhazi racho achishandiswa setransport. Saka dzimwe nguva anoti Makuseni Paipai kana akamuka anotondiudza hope dzaanenge akarota. Sometimes anenge arota ari kumakuva, vamwe vachitofukunura guva kuti vange vachizotora nyama muguva, but dzimwe nguva anoti kana akamuka anobva atonditi ndakanganwa. Apa anenge achiti anenge akarota gogo vake vakashayika. Saka hanzi vanopota vachiuya kwaari vobva vamoti muzukuru wangu ndinozviziva kuti uri kutambudzika, kuti mhepo yehuroyi oti mhepo yengozi, muzukuru wangu atambudzika, chitora mushonga wakati opota uchifukira mushonga iwoyo, but anobva azokanganwa manje. Mukadzi wangu ndinomuda mukoma, I am going to stand by her even though ari muroyi. Saka dzimwe nguva tinoti takagara paya anobva ati asi nhai hautyi here? Ndobva ndati kutyei? Obva ati ko what if one day ndikachinja kuita nyoka ndobva ndakuruma obva wafa? Inini I just trust in her love. Ende dzimwe nguva ndinombozvibvunza kuti zvandinongonzwa zvichinzi varoyi vanopanana zvijana, but I am willing, if I am going to die, I told her I will die at her hands because she is worth it. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Mukoma vedu ava vane zvivindi, hanzi anochinja kuita cobra. Hanzi dzimwe nguva ndinokwanisa kumuka, kana ndamuka zvezviya then ndinobva ndaona kuti mumba munenge muine nyoka yerudzi rwecobra. Saka hanzi mukadzi wangu ndinomuda, no matter what will happen I love my wife. Zvakangoma hazvo veduwe, toti itrue love here kana kuti what is really going on here? Ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma vedu ava, strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, inini ndiri mukadzi uye zvekare ndakawana basa rekutengesa mushopu. Ndikabva ndatanga kudanana nemuridzi weshopu yacho. Tikati tava negore tichidanana, ndakabva ndaenda kun'anga kuti arambane nemukadzi wake. Saka n'anga iyi yakanditi ndiuye nepenti remukadzi. Saka ini zuva randakaziva kuti mukadzi ainge asikokumba, ndakamanikidza murume kuti auya kuzonditora ndinorara kumba kwake. Akauyawo manheru, then ndokubva anditora tikaenda kumba kwake ndokunorara. Ndakazoti abatwa nehope, ndakabva ndaba penti remukadzi wake, ndakabva ndaenda naro kun'anga. So n'anga iya yakabva yazogadzira murume nemukadzi kuti varambane, as in kuti mukadzi wacho ange achizoshaya hanya, pangava pari pabonde kana kuti nemurume. Pasina mazuva akati one day murume akabva atanga kusema mudzimai, apa mudzimai achisemawo murume. Ndakabva ndachienda kun'anga iyaya yakanditi ndinge ndichiuya nehembe yangu neye murume uyauya. Saka netsono uye zvekare tsono idzi dzinokwana kuita 5. So since murume uyu ndaimbopota ndichitora hembe dzake ndonowacha, so akabva azozvitora zvinhu zviya ndokubva zvazogadzirwa kuti tinge tichidanana kweupenyu hwedu hwose. Mukadzi uyu ainge ava nevana 3 nemurume uyu, then vakabva vazoparadzana. So ndakazosara ndava kudanana nemurume uyu. Zvakabhowa vanhu vazhinji vainge vachiziva mhuri iyi. Ndainge ndoitirwa zvese zvandaida panguva diki diki
nekuda kwekuti ndainge ndichiuchikwa zvemhando yepamusoro nen'anga iya yandakamuitira mwana mukomana umwe chete. Iko zvino zvimurume uyu tavatsika nditsikewo zolonamutsai chaiye. Paari ndipo pandinenge ndiri apa anogara achindichemera achiti ndikuda kuti inge uchindiitira mumwe mwana. The reason as to why ndisingadi kuramba ndichizvara, it is because ndinotarisira kuti makore anotevera awa kana dhara iri razofa ndinge ndichizotsvakawo wezera rangu so that ndinge ndichizoenjoyawo upenyu hwangu. Saka munongoziva kuti kana uchidanana nemunhu mukuru kwauri anenge achingokuitira ruchengera, iye anoti anotya kundibirwa. Chinongondibhohwa ndechekuti iye anonyanya ruchengero rwacho rwawandisa kwaari. Ndikafonerwa anoda kuziva kuti ndiani afona, ndikabuda anoda kutoziva kuti ndikuendepi. Zvakaoma vedu we, rudo rwakadai runoshungurudza. Sometimes ndinombodemba zvisingaiti, everything is there, ndiri mumari and I am living a soft life. Apa handina manje munhu nokuti ndinge ndichishare naye nyaya iyi because vanhu vanobva vazozviziva kuti saka iwe uchipinda wakatobvisa umwe mukadzi. Vedu we, ndatambudzika, ndibatsireiwo. Dzimwe nguva ndinotombopotsa ndaita sekunge ndicharohwa ndikangodaira foni zvobva zvanzi ndiani afona. Saka vedu we, kugadzira munhu kuti aite wako kwakaoma. Ndaonda ende apa kuonda kwandiri kuita handisi kuondeswa nekushaya chikafu bodo, but kutoondeswa nepfungwa. Pfungwa dzinongogara dzakandiwandira. Handizivi kuti ndingabuda sei munyaya yakadai, kunyange ndiri inini ndakazvitanga. Ndakambodzokera kwavari sekuru vaya ndikabva ndati sekuru, ndikuda kuti munge muchindigadzira munhu uyu ange achikasika kufa. Saka sekuru vaya vakabva vazoita zvavakaita, vakabva vati kwandiri uyu munhu uyu akatogadzirwawo achiri mwana mudiki, saka hanzi zvinonetsa kuti ange achizogadzirwa zvekuti ange achizourawa. Vakangonditi zvinhu zvandinongokwanisa kukupa like mishonga yemupfuhwira, saka ndiyo yandinopota ndichimupa, ndichimubikira so that arambe achindida. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo neconfession yangu iyo yandiinayo. So confession yangu yakamira sekudai. Inini mukomana uyo wandiri kudanana naye, iye anoendawo kune imwe church, apa inini ndinopindawo imwe church. Handidi hangu kutaura mazita emachurch, but todawo kubvunza kubva kune vedare renyu kuti let's say inini ndinoendawo kuchechi kwandinoenda, kana ndazova mukadzi wake anenge achifanira kuti ange achizobuda muchechi make achienda kuchechi kweumwe ndeupi? The reason as to why ndabvunza, it is because madoctrine acho emachurches edu they are totally the opposite of each other, but tinodanana. I know kuti vamwe vanhu vachati rambanai, but takatombozama kurambana. Each and every time when we do that, we find ourselves loving each other even more. So people have tried to cancel us, but ndodawo kungobvunza kubva kumhuri yeZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi zvinoita here kuti vanhu munge muchizoroorana yet muchienda kumachechi ane madoctrines akasiyana?